Kristu andina wiri demunu asimuzita ra Jesu dino mira kuna Jesu tie dombo deyo yangu swimwe dicha yura zangu kuti awi kwa Sitsiza keyo karira Mumepo huru yesimba Uokor wake ndo bata Dino mira kuna Jesu Tie dombo leyo yangu Shimwe dicha yura zangu Chonde chizizo chero paro chino ndiparu simbiro hakati pea adambuto dino mira kuna Jesu die dombo leyo yangu chimwe dicha yura zangu Zoritwa dino nakuti dimire na Jesu parujirwa ke dino mira kuna Jesu die dombo leyo yangu chimwe dicha yura zangu Jesu ndiye dombo leyo yangu chimwe dicha yura zangu Hakuna amakupenda Jesu Hakuna Hakuna, hakuna, ne umwe,
Yesu hakuna hakuna neumwe hakuna chipo chikuru sepa hakuna hakuna nechime angati nyimi musha kudenga Titi nichamira na muponesi Nichawa nenyere tiere Nichawa nenyere tiere Chiremba mumane ruzua rovira Tomuka na pone swatowe kumusha Dichawa nenyere tiere Musimba Musimba ratenzi ndoda kunamata Siweze muani wemea Nyereti Nyereti yekupe nyainga weyambo Pamusi unoti sapaso Dichawa Dichawa nenyere tiere chiremba Mumane ruzua rovira Domuka napone swatowe kumusha Dichawa nenyere tiere Dichafara Dichafara kuo na usu wa Jesu Domu paru kuzo narini Dichafata Dichandi fatamu mushawe darama Kutindi shawana nyere Dichawa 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 mumane ruzua rovira Domuka napone swatowe kumusha Dichawa nenyere tiere Dichawa Dichawa nenyere tiere Chiremba mumane ruzua rovira Mupo nesi, chi
tisa titapinda mukati mesevisi yezvino nhasi. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, unganidzo yeshoko renyu ndeyazvokwadi. Mweya mutsvene wakatiitira basa iri. Nhasi tinoverenga nekunzwa shoko renyu. Chasimudza muranda wenyu kuti ataure kwatiri. Raionai mumuitire nyasha. Shoko richabva kwamuri richipfuura nepaari risvike kwatiri risadzokera kwamuri risina charakabata sekureva kwenyu. Tiitirei nyasha. Ubvise mweya wekumaka maridzo kuti pemweya wekugamuchira zvakanaka zvingatibatsira nekuropafadzwa nezita raJesu. Tanamata zita raJesu akatira pamuchinjiko akamuka. Amen. Toda kutenda Mwari nemukana watipa kuti tinzwe zvimwe zveukuru wa Jesu. Toda kutenda nekuti Mwari unoramba uri Mwari zvinhu zvakanaka, Mwari unoramba uri Mwari zvinhu zvakaipa zvekare, Mwari unoramba uri Mwari. Muzora nhasi tichawerenga from the book of Luke. Luke chapter 2 pa verse ya 51. Ipapo akaburuka navo akasvika Nazareta akavateerera. Mai vake vakachengeta mashoko yao ose mumoyo mavo. Verse ya 52. Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera napakukura napakufadza Mwari nevanhu. Gatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai mukati meino nguva nemhaka yekuti muri Mwari. Tinokutendai neshoko renyu ratinoita zvakanaka kana tichiri teerera. Kozvino takumbonzwa zvimwe zveukuru wenyu, vhuraiwo hana dzedu tinzwe shoko renyu richitaura nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen. Amen. Toda kutenda. Now bhuku raLuke ndinorifarira. Bhuku raLuke rinobuda from my synoptic gospels. We have the book of Matthew, we have the book of Mark, and we have the book of Luke. Achigadzira kana kuti achiforma the synoptic gospels. But ndinofarira zvekare bhuku raJohn. Saka muzora nhasi chabata bhuku raMatthew, Mark, Luke neraJohn. Tombonzwa kuti zvii zviri kuitika uyezve zvaifamba sei uyezve zvinotibatsira chinyi mukurarama kwetu kuita muzora ranhasi. Saka mukatarisa book of Matthew, Mark, Luke and John. The form yet not the image of God. Saka tichinge takamabata mabhuku aya ari 4. Tinokwanisa kunzwisisa nekuona zviri nani. Neku understand zviri better pana Jesu. Nekunzwisisa kuti Mwari vanoti kudii uye zvane donzo ripi nesu. Saka bhuku iri ndinorifarira rinondotisvitsa kuna Revelation chapter 4. Tobva tasvika pamberi pechigaro chaMwari. Where we find the 24 elders aripo. Tiri pama 24 elders tinoona zvikari paine ma voices aripo pamberi pechigaro chaMwari. Besides the voices tikona paine ma 7 spirits aripo. Ma 7 spirits aripo aya ano represent one ma 7 lamps which are peni aripo pamberi pechigaro chaMwari. Now pamberi pechigaro paMwari muchaona zvikaro pari kubuda zvikare paine 4 mabeasts aripo. Saka 4 mabeasts aripo ari kunzi iwo ane maziso kumperi nekumashure. The other one rine face ye ox, the other one face of a man. Then the other one like an eagle, the other one like a lion, and the maziso ari kumperi nekumashure. Saka Mwari ndiMwari unoona. Pane vamwe vanofunga kuti kana vakachingwa svika pane nzvimbo dzewasvika Mwari haako. Vamwe vakabva pamba pawaenda nzvimbo dziri kure wokwira ndege vachienda dzimwe nzvimbo dziri kure vanofunga kuti kwevari vari vega, asi Mwari unoona. Pamwe baba unogona kubuda mudzimai asingaziwi, Mwari unoona. Vayouth vachibuda, Mwari unoona. Saka this beast, they have eyes everywhere. Front maziso ariko, kumashure maziso ariko. Now tikafamba nayo todzuka nayo ku Old Testament. Tinoenda pana Ezekiel chapter 1. Toenda zvekare pana Ezekiel chapter 10. Tikuona Ezekiel ari by the river Cheba. He was in captivity at the river Cheba, but he was communicating with God. Saka tichinge taura nezvaMwari. Hapana situation yekuti noti Mwari muri kure neni. Hapana situation yekuti noti ii situation haite kuti ndinamate. Still pa the river Cheba aripo anoona zvekare. There are the wounds.
Taita the we went, we also see the four beasts they carry, Aripo. One like the face of a lion, the other one face of a man, the other one of an ox, the other one of an eagle. Okay. Now my face is iron now. I don't know the shits up, Mzengi. Pane, not sanctuary. Tavra Pindam sanctuary. Tinoona three ma tribes, Argu north, three ma tribes, Argu south, Mamu Argu east, Mamu Argu west. Now on each and every side, there was an emblem. Engeka mira mama tribes angariko. Sakatika enda on the northern side, dopa pene the tribe of Dan. Now the tribe of Dan, ndoye kutika na mkaya werenga, munoona ene ma characteristics, anudotishisa, pane the book of Jane, of John, the deity of God, the seven I am's, tinondo mwana, pane the book of John, represented by Dan, who was there with an emblem of an eagle. Now tava from the northern side, to Atawuya, to the western side, ndope taewona ipo, pane the emblem of Ephraim, of an ox. You got some characteristics of the ox. Yengeka mirir wana Ephraim kuna mark. Unaona kuna mark zvinofambidzana. Toenda to the eastern side. Yakatarisana ne tabernacle yaMwari. Ndopetai vatasvika tona paine Judah. Judah ainge akamirwa with an emblem of a lion. Saka Judah waripo wakatarisana ne tabernacle. Wakatarisana ne entrance ye tabernacle. Now on the southern side, no better sangana na saha na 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 Reuben. Reuben, aine emblem of a man. Reuben, aine an emblem of a man. Ukawerenga zvakanaka that emblem yaibva from the mandrax. So the mandrax, it was a plant which had a human form, and it was a perennial, a bashas plant. Yekuti resistor zvese. Saka ndopa ari kupinda. Saka petro zosvika manje. Mune bhukura Luke manje. Ndopeta kuzoona na Luke. Kunyora. Saka Luke paari kunyora with funders. Yes. Regai tungoisa footnote. Yes, zviso zvaKristu. Wakadzidza pfungwa yataugwa namufundisi. Vari kubuditsa pachena. Vakomana pavari kunyora shoko raMwari. Umwe nemumwe ane chimiro chaKristu chaanopa. Saka Matthew ari kuti ndiri kunyorera vaJudha. Vanonzwisisa Jesu seshumba yerudzi rwechiJudha. Avagoni kunzwisisa Kristu kana isiri shumba. Even ma characteristics ezvaJesu vanozviona pashumba. But Luke tinomufarira ari kuti Jesu ari muchimiro chemunhu ndairwadziwa ainzwa kupora pamwe pacho aichema pamwe pacho aishaya zvekuita saka ndangoti ndikubvunze hama yangu tiri pa introduction which faith of Christ do you have? Saka John ari kuti inini ndonzwisisa Jesu ari the greater am ari kutanga ari kudenga obva zodzika that flesh yo yaita nyama but Mark ari kuti ndinoziva Jesu semunhu anoshandira vanhu so he is the servant just like an ox but kumba kwenyu panguva dzino Jesu wenyu munomuziva ari sei saka taita problem dzengi kune vanhu vasina Jesu vanoziva they don't have any face of God in their house in your life have a face of God pfungwa dziri kutsanangurwa na chipo dziri kundifadzira chinhu chimwe chete tikadzoka nadzo kwese kwadzaendeswa pega pega patiri kufanira kusara tasvika tinofanira kusara taona Jesu nekamonero kedu bottom line yatiri nayo ndekuti tiri kufanira kuona Jesu Maki ane kamonero kake Luke ane kamonero kake Matthew ane kamonero kake na John ane kamonero kake vose vanhava vari kuona Jesu nenzira dzakasiyana but bottom line iri kuti vose vakaona Mwari saka handina basa nekuti uri kubva nekupi wabva nepashurugwe here kana nepagokwe wabva bhindura here kana kuti wabva masasa kwauri kubva nako ikoko engo yauri kubva nayo unofanira kuona Jesu nokuti vose pakunyora kwavo vakasiya vatarisa vose vaona Jesu now buku ra Luke ndinorifarira vanonyora ma scholars they believe kuti he is the only New Testament Gentile writer saka munoona kuti Luke where he was coming from ari kubva kune nzvimbo yakashoreka but paari kusvika achinyora he left a mark so your background does not mean that your back must be on the ground saka Luke ari kuti ini penda kunyora ndakunyora because I'm not even the pen of inspiration ino follower zvekare mu concept ya Luke saka ndopeta kusvika manje para Luke chapter 2 verse 15 ndopa kunzi now Jesu unodzika
kuNazareth. Saka Jesu arikubva kutemberi obva adzika wachipinda muNazareth. Saka dawo rekatimbotsanangure Nazareth. Kuti Nazareth yange yakamira sei. Mukatasa Nazareth was within the city of Galilee. Taitika bva muGalilee tobva tadzika topinda muSamaria. Tabva muSamaria totapinda muJudea. MuGalilee ndometaona nzvimbo dzakawanda wanda. Vana Korazin yange irimo kana niNazareth zvanga zvirimo muGalilee. Topinda muSamaria Mount Carmel, Mount Ebal, Mount Gerazim zvanga zvirimo muSamaria. Tabva muSamaria totapinda muJudea. MuJudea ndometaona na Jerusalem, ndometa kuna Bethlehem ne Bethany. Tiri pakati apa tonera the river Jordan yanga iripo. Kumusoro kuti atine Dead Sea, kuzasuku tatine the Lake of Genesaret. Saka wese dzange dzakabatanidzwa nerwizi. Hadai nguva yatendera taimbobata parwizi kuseruku. Ndopeta tine Decapolis ne Peria. Saka mukatarisa Nazareth yanga iri nzvimbo yekuti kana tingafunge kuti wafunga kutsvaka basa iri nguva yanhasi yanga isiri nzvimbo yotoisa pa CV. Kana tingataure nenzvimbo yekuti yanga isina development yaiwanika pa Nazareth. Kana tingafunge zvenzvimbo yaitotyisa kuende roro uchikira vana vako yanga iri nzvimbo yeNazareth. Kana kaipaine nzvimbo yanga ine vanhu vanga vasina hunhu yanga iri nzvimbo yeNazareth. Saka even accent yacho even munhu aiti kana akataura waitonzoti ka accent aka ndike kuNazareth. Maybe just to add a footnote mfundisi wangu. Wakadzidza pfungwa yepa Nazareth. Inoti yakanga iri muGalilee. Now get it dzidze Galilee as a place. Wakadzidza bhuku ra John chapter 7 pa verse ya 52. Jesu anzwika achiparidza. Vakamunzwa vanga vasina problem neshoko raitaura. But vakada kunzwisisa kwaanobva. Ndobva vati muchinda unobvepi. Zvakanzi Galilee yatinoziva aibve maprofets. Saka nyika iri kubva mukomana uyu nzvimbo yacho kana yakatariswa kwaisi Jerusalem ranga raiko testament vanhu vaiti kana vakuita zvamwari vaienda kuJerusalem. Jerusalem was the headquarters of the time and it was like the GC general conference. But Jesu ari kubuda muGalilee. Ndada kubvunza chechi yamwari zvamboita sei mwari kutendera mwana komana wenyu kubuda muGalilee. Saka chinonditikisa komana wakadzidza pfungwa yacho vanonzi pavaitaura kuti muGalilee hamuna akambobuda. They were wrong, vainyepa. Ndaukadzidza zvakanaka chikomana Elisha chinobuda muGalilee. Wakadzidza Elijah nemo muGalilee anopinda Jona aivemo muGalilee. Saka vakomana vavasina problem nenzvimbo vava neproblem naJesu. Saka pamwe pacho anoregedza kuteerera vhangeri nekuti unobva kumbare. Havana problem nenzvimbo, vane problem newe. Ndavadi kunzwa chokwadi. Pfungwa dziri kundifadza. Kana ndo ndakateerera text richitaura zvakanaka. Ratini ndakateerera. Zvino Jesu wakadzika achienda Nazareti. Zvazoreva ndezvekuti kunyangwe inzwisisa state yekumba akati handidzo handiregi kudzokera nekuti kumba. Zvazoreva ndezvekuti haichinja kumba, haichinja mai nababa nekuti vari kumufakosa, haichinja mukoma nekuti vakakwirira kumbare. Mukomana akati ndinodzokera kuNazareti nekuti kumba. Taita problem nhasi yevanhu vakakwidza vakaenda Jerusalema. Vakasvika vakaona mafuro akanaka. Vakati hatichadzokere kumba nemhaka yekuti kuno kwanaka. Mukomana akati kunyangwe ndiri kuburuka zvangu ndinoburukira ndichienda kumba. Kumba ndekupi? KuNazareta. Nazareta ndeipi? Ndeiya inoshoreka, ndeiya ine vanhu vasina kunaka, ndeiya vanhu vasina mari, ndeiya vanhu vakaderera. Zvose zvakaipa zvaiazosetwa nayo. But mukomana akati kunyange zvakadaro ukukumba, kunyange waita mari inenge ipi, dzokera kumba. Kunyange wakwira ndege unofanira kudzoka kumba. Nemhaka yei? Ndokwawakakurira ende kuchiri nevabereki. Wangu akadzika wakapinda muNazareth. Wamwewo ndovanoti kana vachinge vaita mari vari malast born wautozoona kunge mafirst born. Vamwe ndovanozoti kana vachinge vaita mari respect pamboti wapfugamira wabereki. Wabereki ndovakuvapfugamira. Jesus was not like that. Jesu unodzika
kuNazareth. Yes. Ende pari kudzika kuNazareth, yeah. Ari kudzika nevabereki. Yeah. Now nya regatimbo is a footnote. Yeah. Pakudzika kuNazareth. Yeah. Yes. Jesu wangu wabva kamutemberi. Yeah. Saka pawangu ari kubva mutemberi. Yeah. Jesu chipo. Yeah. Havana kuita zuva 1 wari mutemberi. Yes. Wangu asvika pasova waita 7 days. Yeah. Then the 8th day Jesu wangu wachipo. Yeah. And Jesu unonzi unombosara. Yeah. Usati wadzika pa Nazareth. Come on. Jesu haana kurwadzirwa. Yeah. Kana kunetsekana nekugara muchurch. Mm-hmm. Okay, come Jesu on akati 8 it's days. Yeah. Are this enough? Yeah. Okay. I want to remain in the in church. Church. Apana mbutuwa nezwe short lifespan. Yeah. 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 But yeah. Jesu akunakirwa more ne yeah. church than nyika. Na yeah. mziko neva na umazuwano. Yeah. Yes, chipo. Yeah. Wano umazuwano kutika na lifespan yake kamunzi 10 minutes. Yeah. Jonza acha kwanisi. Yeah. But akapiwa jumeshi chipo. Yeah. Yeah. Maybe pungwa iri kuiswa pachena na mfundisi. Yeah. Vari kuti Jesu. Daily Passover, rakapfuura. Yeah. Ndobva kwaita 7 days, then the feast of the living bread. Yeah. 8 days dzapfuura. Mm. Remember, I Bible rinoti vakafamba 3 days jeni vasina Jesu. Saka tiri kuti 8 + 3 vakamuwana on the 3rd day akagara mutemberi. Jesu arimo hana kusvotwa. Ndiri kuda kubvunza nai chechi yaMwari. Vana venyu vane ma 12 years vanokwanisa here 13 to 12 days vari mutemberi. Yeah. Vano skwerera makatuni muchiti havagoni kuramba vachiexhaustwa. Pfungwa dzavo dzinoneta. But Jesu ari kutendera kuti inini I make a choice yekugara muimba yaMwari kunyangwe ndiri mudiki. Saka ndimenyu mune mwana wenyu asinganete pamakatuni. Asi anoneta pazvinhu zvechechi. Wakadzidza zvakanaka. Mweya unoti kubva panguva iyi mukuru weIsraeri anga akainstructa kuti vana ngavadzidziswe kubva vachiri vachechi. Dzimbo dzaifanira kuimbwa dzeZioni. Mutemo waMwari waifanira kuimbwa. By memorizing the law of God, they were to imprint the law of God into their hearts. And the character of God was supposed to come their character. But the law was lost because tradition was more than people. Ndo zvaita chechi yanhasi. Tradition yemakatuni inodarika zvaJesu. Mutemo hauzikanwe asi makatuni chinotonza musire remote. Musire remote mdzengi. Atambe nayo. Atambe nayo. Manje ndatoita mvunzo. Jesu, Jesu. Paka siwari. Ndo paka dzokerwa kani kwaari. Wenyu mwana. Kana mukamusiya munogona here kudzoka achiripo. Kana kuti makatomusungirira. Makamurayira here zvakakwana. Zvekuti kunyangwe mukaenda kupi nekupi. Munodzoka achiri panzvimbo. Hamukafa mhai nababa. Mwana anoramba here achienda kukereke. Jesu taudzwa pano. Kuti nekamurayiriro kavakamuita. Akada chechi zvakadaro. Zvekuti aka Zoke ruari pa church. Achita zve church. Venyu vana munoona vachiri vakamira here. Kana toto vana vabuda church. Toto vana vakuma drugs. Vakupi zvako. But ndofarira mukomana. Akawanikwa. Ari ipo pa church. Achitaura namadhara. Achivaudza zvaanoziva. Pamusoro pamwari waakasiya kudenga. Ndada kutaura nemi vabereki. Muri kurayira here vana. Zvekuti vanowanikwa vari panzvimbo. Nemi vana munowanikwa here muri panzvimbo. Futinoti mdzengi inopesanya yako. Wakadzidza pfungwa yacho. Inoti Mary was the only instructor of Christ. John 17:15. Jesu anzwika achidzidzisa. Zvinonzi akazviwana kupi kouyu. Haana kuenda kuzvikoro zvevarabhi. But Jesu kubva pamakumba amai vake Mary. Waidzidza zveutsvene hwaMwari. Saka munyori anoti, he who had given the law on Mount Sinai. Only learned the law at the mother's feet. Kanditaure nemumwe ari kuroora kala. Be careful, my brother. Your children won't be taught by the color of your woman. That's a problem. Ye vanhu vekuti kana vakutsvaga vakadzi vekuisa mba. Vanotsvaga structure. Be careful, my brother. Structure idzidzise mwana chikoro. Saka Jesu akamudzidza mufundisi. Ana kumwe kwaakaenda. Pamakumbo aMary mai vake. Ndopa akadzidza. Ndopa idzidza. Now Jesu, he was uncorrupted. In his mind, atichwa zvakanaka. Ari kutaura nemarabbis who were spiritually corrupted. Yeah. Ari kutaura now. It was just like kuti
a middle class, a primary student, discussing physics with a rocket scientist. Yes. But now the rocket scientist, why need to come? Wakatarisana, yes. Why? Because they had led the traditions override the law of God. Now, warupinda, wapinda, warimu, munazari. Now, anozombo bunza, Nathaniel. Nathaniel. Anozombo taura. Zvikanzishamwari tamuona regai tisaite chibhuku muromo vanobva tiyo pa 45 Philip findeth Nathaniel and said unto him, we have found him of whom Moses in the law and the prophets did write, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. And Nathaniel said unto him, can there any good thing come out of Nazareth? Philip said unto him, come and see. Now, chanofarira pana Nathaniel. Nathaniel wanga ari munhu wekuti waisangosvika nechibhuku muromo. Nathaniel paari kusvikirwa naPhilip. Zvikunzi wamuona here. One, akataurwa mumutemo. Number two, akataurwa mubhuku raMoses. Maprofets akataura nezvavo. Tinozwa pana vamwe vanhu kuti kana angone zvinhu zvaanenge angodzwa, anotenda mazviri. Kana papa wakatongoti zvakati ndizvo, anoti papa wati. Mufundisi wakangoti zvakati ndizvo, anoti mufundisi wakati. Madzibaba akati zvakati ndizvo, anongoti zvakati. But avavo, why verenga? Sevarume weperi. Waita make sure kuti zvataurwa ndizvo here. After paparidzwa, anodzokera kumba, hondo verenga. After pataura zvataura, zvimwe kana zvisingaenderani zvavari kuirana nazvo, waidzokera futi kumba, hondo tarisa. Saka muchinda uyu anozobvunza, can anything come out? Good. Come out. Yes. Of Nazareth. Yes. Come and see. Come on now. Second, maybe just to add a footnote. Mfundisi wari kuti Nathaniel pari kusvikirwa na Philip. Philip ari kuti tamuwana. Akanzi muchinda anobva muNazareth. Saka Philip ari kuti ndakaverenga Old Testament yese. Ndofunga nenye kunyora mukomana hana kuzozvisa mudzenge. But ari kuti Old Testament yese izwire kuti Nazareth arimo. Old Testament yese kunyangwe nemutemo waMoses. Andina kuona kunyangwe pavaprofita pakanzi Old Testament mukomana anobva kuNazareth. Ndavari kuverenga Matthew chapter 2:23. Ari kuti he shall be called a Nazarene. But wakadzidza pfungwa yacho. Mwari aiva akaviga chirevo cheNazarene muzita. Izwire kuti Nazarene. Zvarinoreva pachezvaro. Rinoreva kuti a branch pachezvaro. Saka wakadzidza Isaiah chinyora pana 11. Anoti the branch of the root of Jesse shall come out and become a king. Saka Nathaniel wagariswa pasi. Averengerwa naPhilip. Saka nditamuwana. Uye uone ganibotara nasisi vangu. Kwewe sei uchingotenda nezvausina kumboona mbhuku iwe. Pawakatonzwa kuti kwaita madzibaba vari kushandira. Hamuna kudzokera kuBhaibheri. Hamuna kudzokera kuvaprofita. Hamuna kudzokera kumurayiro waMoses. Makamhanya kutenda kuti ndiye. Kosei iko chechi yaMwari muchitenda zvisina kunyorwa. Saka wakadzidza pfungwa yacho. Philip ari kuti tamuwana. Footnote. Come on now. Regai ndise footnote ipapo. Pane pfungwa yandafarira iri kundifadza. Okay. Yati mukomana akapindura akati uya emumuone tamuwana. Zvazoreva ndezvekuti mukomana akatobuda muNazareth arimo akanaka. Zvotisa man kuti kuri kutarisirwa kunza kuna chinobudako. Ndokwatakanobuda. Zvikanzi mukomana aripo uya emumuone. Uya rapo uya kabva Nazareta. Saka hazvina basa nenzvimbo man chipo. Kuti unobva kupi? Vakumbare here. Kosiere uri kuGlenview here kana Budiriro uri ruwa here kana Damafosi nzimba ina basa haikutadzisi kuita zvakanaka zvanzi mukomana akabva ikoko kwaishoreka kwaisetarisons kune chichabuda pataka vaye witness akati ini kana zvichireva kuti vanhu vose vacharega ini ndiri hwani ndini chaita zvanzi akabuda akaonekwa akanongedzerwa namabasa ake saka zvinogoneka kuti munyika yakaipa ine marefu ekuti uko akubudike iwe unobuda uchitaiwa ndazviita nokuda kwaJesu. Maybe just to add another footnote chechamwari. Nazareth amuizive wakadzidza Mark chapter 6. Jesu anoti asvika kuNazareth vakatanga kumunyomba nekumushora. Vakati hasiri mwana wakapenda here uyu. Hanzvadzi dzake hatinadzo here. Nazareth yange yakazara vanhu vanoshora. Nazareth yakange yakazara nevanhu vane ruchiva vanorwadziwa. Nazareth verse ya 6 ya Mark inoti akashamiswa nekusatenda kwavo. Nazareth yaive yakazara nevanhu vasingatende. Asi Jesu
anobuda munazareta akakwana regai ndikutaurire munyore anoti there are those vanotemba nenzvimbo vanoti tofanira kuita mari tofanira kubuda muzimbabwe tofanira kuenda kwakati tigona matamari but Jesu anodefy the odds ari kuti munazareti imomo something good can come out of it saka ari imomo komana pasina chinotarisirwa Jesu akabuda kune isisi vangu sei musati mabuda sei zvisiri kuoneka kuti munobuda munazareti Now, regarding Timbo Batema growth. Yeah. Okay. Bible, no talk no repeater. Yeah. Asi ari repeater. Yeah. Luke chapter 2, verse 40. We read Jesu Unonzi Wakakura. Yeah. Okay. Luke chapter 2, verse 52. 52. Yeah. Tino werenga. Shinzi Jesu Wakakura. Yeah. Now, kwese kukura. Yeah. Asi akusi kwese kukura. Yeah. Ah, yenzi msoro wenye uchiti. Kwadi kumbokura. Yeah. Saka kwese kukura. Yeah. But kwese akusi kukura. Yeah. Saka pa Luke chapter 2, verse 40. Yeah. Tikona pere kukura kuripo. Yeah. Kukura kuripo kana tinga kutaure. Nemazwi asinga chinji original language. Yeah. Tinoona isusu kuti kunorewa kuti oxano. Alright. So katinga taure nekukura kwe oxano kuna chapter 2. Verse 40. Jaire wakuti kudi. It was just a growth. Yeah. And a growth theory. It is just a prolonged form of a verb. Okay. Saka a primary verb. Saka kuti iyo. This is to cause to grow. Yeah. Okay. That's oxano. Okay. Now tikaenda 2 verse 52. Yeah. Pari kubuda pa any type of growth. Yainzi kana kuti inonzi prokopto. Prokopto. It's also another verb. Yeah. Ichirewa iyo ikuti to cut through. Yeah. Okay. To cut through a bushwood. Yes. Okay. That's number one. Come on. Number two, to grow progressively. Yes. Okay. Number three, to advance. Yeah. Saka Jesu, pekutanga, wakakura. Yes. Aspechi piri, wakazokura. Regarde tsananguri. Yes, kwa nerepa dhusi. Come on now. Kuti zviri kurehwa namufundisi zvi. Yeah. Vatsanangura izviro kutanga riri kunzi okuzano. Okay. Okuzano zviri kureva growth chipo. Yeah. But growth iri kuya physically. Zvazoreva ndezvekuti munhu ari kuonekwa kunzi ane 15, ane 17, ndebvu dziri kukura. Aiwa kana ane zvimasuru, mazamo abuda, munhu ari kukura, tiri paokuzano. But tikazoenda pamberi paprokopto. Kutsanangura pfungwa inondifadza kukura uku ndekupi kukura kune progression kumberi zvazoreva ndezvekuti kudi tiri kuti vanhu vari kubva pane stage achenda pane stage zvinoreva ichipo tiri kuti kana wangombori grade 1 tichada kukuona wa grade 7 tichada kukuona wa form 4 zvoreva kuti life yako iri kuita progress but taita problem chipo yevanhu vari kungokura kukura 1 so uchaona kuti zviri kuitika ndezvekuti kudi vanhu vari kukura mumhu bati paprokopto vasipo zvazoreva ndezvekuti vari kungokura stage 1 mwachisiya zvinorevei kosei komaramba makagara parecipe 1 yamakabva kumba kwenyu muchibika makangobika makadzidziswa kumba muri onoiswa mupoto moisa madomasi isai maonyeni pamusoro shandurai kosei baba vasati vachinja kamudyiro muri kuramba muri pa stage imwe chete tiri kutsanangura pamusoro pei chifamba Baba, vasati vachinja, mavhesa vakadzidzisa takunda, ndomavhesa vakadzidzisa courage. Kosei komusiri kuchinja, pari kudiwa growth iri kuuya muchitoo progress muupenyu. Ah, tete yamwara mbo. Ya. Vakomana ava vari kutaura growth. Vakaenda kuchikoro vanotaura zveprocapto neoxano. But chandabata muchidimbo. Vari kuti yavari kuti procapto. You are opening the way. You are a trailblazer. You are working forward uchenda mberi. Saka vakadzidza pfungwa yacho. Jesu anodzakaramba achenda mberi pa wisdom. Saka ndandichifunga kuti timbotarisa zvinoitika kana munhu akuita procapto in wisdom. Saka pane maopinions ano misa wisdom pamberi pamwari. Pane mamwe mafriends ano misa wisdom pana mwari. Pane kumwe kudauta mwari kunobvisa wisdom. Saka Jesu chaiti. Saka ona zvikomana zvembanje zvakuya. Chota ye, we have to go away and procapto from those guys. Aitaka ona doubt yakuya mpfungwa. Nema opinions emarabhi nemafirisia. Aitaka vaona
kuuya kumena Jesu aitisa sa job injenga sakaipa oita broke up to getting into way yeah. Iwe kana usikunzwisisa broke up to yeah. Physical strength inoda broke up to ring yes. Pane zvimwe zvikafu zvinofanya kurambwa kuti titakaita broke up to yes. Kosei ko usati waito broke up to sikoka dzidza broke up to vari kuti kuvhura nzira pasina nzira vari kuti kuenda forward nekubvisa zvigutsa mudzira yes. Saka zvazvinoreva kumba kwenyu kunogononge kusina akamborororwa yeah. But ito zve broke up to uende mberi zvazvinoreva kunogononge kusina akamboita chakanaka yeah. But Jesu ari kuti munazareti imomo munobuda chakanaka footnote yeah. Footnote footnote yeah. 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 Ndangofarira izwi ranzi cutting through yeah. Cutting through izwi riri kureva kuti kudi yeah. Pari kugadzirwa nzira payanga isiri zvazviri kungoreva ndezvekuti zvakaitwa naJesu zvasati zvakamboitwa kuti kuNazareth kunobva zvisati zvakambobvako unogona kubvawo mudzikunuro wevanhu cutting through chipo kuti zvasati zvakamboonekwa kuti kuchinoi kunobva vanhu vakanaka zvimboonekwawo cutting through yekuti kudi varora vaimbonetsa kuhistory vambowanikowo vasinganetse mudzinza renyu cutting through yipiko yekuti Madhara anoita magirlfriends iwo wamboregawo hazvisi nomal kuti uzviite usazviita hazvisi nomal but cutting through iri kureva kuti kudi iri kuti zvisati zvamboitwa nevamwe iwowo siya wotaiwa izvi handizvinoitika saka tikuda kunamata chechi yamwari yeah. Asi tinoda kunamata nevanoti okuzano tichaiita but pro capto who do also yes. Takazviona zvakaitika kumashure hakuna akambobudirira yeah. Mavhesi ataive nao last year ndo atinao this year yeah. But mwari achitibatsira we need to pro capto and go forward yes. Pane varipo vari kuti muchitendero changu ndaina mataka wani yeah. But we need to start and pro capto and yes. Go forward yes. Fanira kugona nekutofadza vanhu yes. Kune vanorarama vachitiko zvine basa rei vanogara kumba kwavo but Jesu airarama kuti nyangwe nevanhu vafare kune vamwe vasina relationship na Mwari nenye yekuda kwezvivi zvinowana matira nenye yekuda kwemabasa akaipa vanobata but imbanguva dzino we need to pro capto and go forward let yes. Us pray kuna Mwari vari kumusoro kudenga tinokutendai Mwari matidzidzisa to pro capto atigoni tega Philippians anodaro yeah. We can only do everything through Christ who gives us strength. Pangwa dzino mwari tipai simba rekuita oxanoring and procapturing. Tibatsirai mwari tifambe mudzira dzenyu ndizvo pamunouya tigokumbana nemi muzita rinogara nekusingaperi. Amen. Chinjiko pane upenyu Jesu ati nditarise pasine fumane zvena Jesu ye wakanye mwerera kuti ndava mumatambudzo muchinjiko unonisimbisa mune upenyu kukutarisa muchinjiko Chinjiko ndo simbira muchinjiko hakuna anozoputika ano simbira simba rede Chinjiko.
Ta uri, ra de ne wi
shaikwa tibune indi fame newi handi handi gambo fami indeka lutu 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 iri kufu vuta mira uya kate Pazororo Shire Pazi Zizino Dovanado Dozo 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 Faba Nekushina Ini Ndota Kura Iwa Muchi Uchinji Koda Nakaradi Wone Zioni Mandi pazororo Shepa Shepa Sisi Sino Doa Nado Dozo Dozo Famba Nekushika Ini Ndota Kura Iwa Muchi Muchi Njikoda Nakaradi Nakaradi Wazi Imagine.